Todzokera pa10. Yeah. Zvino akanga achidzidzisa mune rimwe sinagogu nomusi weSabata. Zvino tarira kwaivapo mukadzi waiva nomweya wourwere makore ane 17. Yeah. Ameni. Amen. Vanhu vauya. Hanzi paive nemukadzi aive nemakore 18 years achirwara. Handiti? Asvikawo nepo. Nhau yakanakira kuvapo nenhau yakaipira kusavapo. Amen. Amen, amen. Aivapo. Jesu vakanakira kuti kana vasangana newe musinagoga havakusiye wakadaro. Kana vasangana newe muimba yekunamatira havasiye wakadaro. Haudzokere wakadaro, hazvigoni. Jesu akati achimuona, akamudana akati kwaari, Mai, wasunungurwa paubwere. Ngatifarei panoti Jesu vakati vachimuona, vamuona nekuti aripo. Amen. Amen, amen. Vamuona nekuti ari ko dai anga asipo, kwaive nevamwewo varwere vanga vari kudzimba havana kupona. Asi uyo akaonekwa akati achimuona, panoti akati achimuona ndo pane nyaya yaJesu. Amen. Kana Jesu vazviona vazviziva, havachasiya zvakadaro. Kana Jesu vazviona vazviziva, havasina imwe subject, havasisina imwe topic yavakuita nezvayo, vakudhila nezvaizvozvo. Zvino newe zvawauya, Jesu wako haachataura imwe nyaya. Nyaya yaJesu panguva yamasikati ano yaye dambudziko rako mudikanwa, yaye dambudziko renyu amai. Jesu vaakutarisana nekuchema kwenyu. Jesu vaakutarisana nemutoro wamakatakura, nekuti vakuonai kuti mutoro munawo, kuchema munako, kudumbirwa pamwoyo munako, misodzi yendangariro munayo, misodzi yomwoyo munayo. Jesu vaakutarisana nemi, havasina imwe nyaya. Hanzi vakamuona vanoti chii? Vakamudana akati kwaari, Jesu kana vakudanai vana amai, munofanira kuti tiri pano. Vanomudana vanoti chii? Mai, Amen. wasunungurwa pauhwere hwako. Kana mataurirwa shoko rokusunungurwa, dairai muti amen. Nekuti chakasunga upenyu hwenyu ndechakasikwa, asi musiki ariko kumusoro kudenga haakundwe nechaakasika. Saka kusina anorwa nemubereki wake akamukunda. Amen, amen. Mwari ndibaba, havakundwe, vakasika makona. Asiri makona iri miti yainzi vanhu vafeme uye vakadhekoreta nyika yavo. Uyo anouya osikoipisa, basa rake nderekuipisa nekurivhesa zvaMwari. Zvakanzi zvipe upenyu anoti zvipe rufu. Miti yakanzi ipe upenyu anoichinja kuti ngaipe chii? Ndo basa rake. Asika akasika ariko anodzorera pakare ndewe restoration. Zvakambobva panzvimbo ane simba rekuzvidzorera panzvimbo. Ameni. Zviripo amai zvakabva panzvimbo paupenyu hwenyu. Anozvida nhasi. Azviona nekuti mauya. Inzwai mweya wenyu kusununguka. Inzwai mweya wenyu kufara. Kuti dambudziko rangu rasvika paari. Kana rasvika paari, Mwari vanokuitirai zvakanaka. Imi makatomboona zvimwe zvacho. Nhasi uno munofanira kuti muzvione. Zvino.